Kochalo murizim. Niribu manam. Muzigona seko lockdown umu. Side kwangu zinzazi zvakatodhakwa last. Nekarori kangu ndechida inoita madeliveries but manje kana kune lockdown soka unodeliver kunani. Mana musatombodaro mana njima musingaveyo vanhu vamo mazekuru. Ndetitomboda kana mari chamaka. Pamba katoipa ndaitongodyiwa munjonjo azekuru kuzi mari yacho pamba sina. Apa vana tombouya futi kujimu kwacho iwe. Inini wacho kana utombodzorwa simba unodzorwa seko mudumbu zina kana chiuna zeko. Ndechitoti kwenyu bho manje kuzi mune jimu so vanhu vanonga vachingouya muchita mari. Manje kana imi kana muri kuchema pakatoipa saka. Koinonzi chikwei? Nedzekwa Jinimbi Moana naGringo ka. Makanzozvaitika pakaipa chamari wiki rapfuura iri angangori mawane ega. So makaenda kufuneral kwacho here Kochala? Kaonekwa mbanama akaonekwa. Kufuneral ndakubaya mbanama ndinozowana nguva yekubaya mbanama. Nakochiti mucharegedza kuendere tokuziva mune mitotsvaga machekini ndikaenda kuzoda kutora maselfi. Muzotinyepera kuti mota dzacho dzamatora maselfi ndedzenyu. Zvisinei. Pane zvakazoitika chamari chilast week ichi chamari pakaipa. Takazoti day ndonoona muzukuru chamari mutown chamari kabhebi katoti yatisangane naWani. Tasvika paterminus chamari ndomirira Zupco chamari. Ringauye chamari. Apa ndasvika na8 chamari. 8, 9, 10, 11, 12 can't bus chamari. Tatozoona ma1 chamari. Taona ma1 ndasvika kutown ma2 chamari. Svika kamuzukuru katobaya chamari. Zvakabva zvatovharana sekuru. Zvatori ma1. Takudzoka kandakati mene dzoke 2 p.m. tichisvika pabus stop. Ungava nebhazi. Bhazi can't chamari. Apa vamwe vaingowana mabhazi chamari. Zvinenge zviri nani uchingoona vamwe kawo mabhazi achiuya. Isi pedu kana 1 rakauya chamari. Tatozokwira ma6 chamari. Zvepressure futi vanhu vachipindira. Ava mabhazi driver aisvika achitaura zvaanoda sekuru. Vaitoganza last number. Ndazopinda mukati paipe ndokuzoona foni handina ndabira futi foni kechi 2 kuti rinoringe ziri rangu chamari. Mbanama all serious mbanama. Ungaita unoona pepi mbanama oda kukwira Zupco. Mbanama serious neziya kwanziona mbanama. Zvemapepe zvinhu zvinokunetsa mbanama ndikuzoona wakatinyadzisa. Apa foni wakudoneta 40 pamusoro pazvo. Bhebhi raenda, foni yaenda.